Naye mwari wangu kani vanava naye mwari mikani ngawari muchigomba ichocho vedu. Makadi mhuri yeZimbabwe, nhasi tiri kuNorton. Kune chiitiko chinosuwisa chinodambura mwoyo chaitika mukati menzvimbo yeNorton. Pano patiri padziva ratakafuratira iri pane vana vaituhwina imomo vari vana vaviri vakanyura kusvika pakushayika. Hama dzinodikana, nyaya inosuwisa. Vandinavo pano ndivo vakazokwanisa kubudisa kana kuti kunyurura avo vashakabvu vakashayika. Ngatinzwei vachitisanangurira chiitiko chisere chakaitika. Makadi enyu hanzvadzi? Tiri pedu makadiwo. Tiripo. Mukatsanangurira muri Zimbabwe zvakaitika. Alright. Pakaitika chiitiko ichi isusu tanga titori kumba, saka takazoona vanhu vachimhanya. Vatabvunza kuti ko chii chikuitika. Zvakanzi kune vana vakunzi vanyura. Saka takangoti pamwe ndezvimwe zvezvi. Saka takazosimbisana nemuzukuru wangu kuti nganditi tingonoona kuti chii chaitika. Saka taifunga kuti vana vatonyura vaita vabuditswa. Saka ndopatikangosvika tikutoona panhu pacho hapana vana varipo era. Saka ndakabva ndasvika ndabvunza ndikati hapana here mumwe adaita tipinde. Zvakanzi nevanhu abva patouya mumwe achitoti kuti upinde hazvibuda, usikuziva chanyudza vana vachii. Maybe imhepo younosvika wotakurana nemhepo dzekumusha kwenyu futi wonyurawo imbo. Saka takabva taluza confidence. Bva pazouyawo vamwe wobva watisimbisawo. Bva tasimbisana bva tati ngatipindei. Bva tapinda mumvura. Tikambotenderera tichitsvaga. Kozi taifunga kuti vana vanyura nechekure. Saka takatanga kuenda kumasaidzi tichitsvaga. Kozi mvura yacho yaita nguva yaita mabubbles. Saka takaita nguva yekumbotenderera tichitsvaga kumasaidzi. But apa ndopanonyudza apa. So ndopatikazotanga kuona wekutanga vabuda. Then wechi2 takamboita nguva futi tichitsvaga kozi anenge angaita pane kamufuku kari papa. Saka anga anyura pasi. Saka wechi2 ndopatikazomunyurura. But atakambotora time kuti timuwane wechi2. Wekutanga haanombonyanya kutora time. Tangoti tichisvika tomusumudza nemakumbo. Ndopakabuda. Pavakabuda vana. Ndanzwa kuti izvo rwizi urwu. Ruri rwizi kudaro mamuchitsanangura kuti pane mufuku, munganditsanangurira kuti chii mufuku wakagadzirika sei? Alright. Pane nguva ikunzi pakambopera mvura. Saka vanhu vemagardens ari panapa vanhu vakabva vachera mufuku kuti vapote vachidiridza mumagarden avo. Saka vakabva vachera mufuku. Saka mufuku uyu wakabva wadzika zvototi inini ndinokwanisa kunyura, asi kumwe kwese inenge ichindisvikira muno mvura and hapanodzika. Asi ipapo pacho pane mufuku ndo pakadzika pacho ipapo. Chamunoda kudzidzisa kumhuri yeZimbabwe maringe nechiitiko chiri panapa? Chiitiko ichi chinoshamisa. Nekuti pane pamwe pekuti unoti mwana wangu handidi kuti adaro, but vana musikanzwa vanongoita. Saka pakaipa. Mungatitsanangurira here kuti vana ava mune ukama navo here, sezvo ndaona makaita ushingi 1. Chechi2 vanga vakakura kusvika papi vana ava? Alright. Vana ava tingangoti handina ukama navo, but maneighbors. Asi nehuneighborhood tisingazivi kuti ari mumvura ndiani. Isusu takangopinda tichida kungotraya kubatsira kuti kune mubereki wacho iye wacho achazongosvika mwana achi apanze. Kosi takasvika tichinzwanzi masea divers, mapurisa akauya anotomirira vakomana vemvura vouya mutora. Saka zvaitonzi anogona kuzotorwa mangwana. Tikati aiwa tingamirire kusiya vana vari mumvura mangwana as long zvisina evidence inozodiwa nini tisingazonetswi nemapurisa. Ketite zvekuti vana tibatsire nekuzobuditsawo vana wekutanga watikatanga kubuditsa tobva tazoona kuti ineighbor ndowekuMaraini kwedu.
ndo asi kuri kunzi kubatsira kwatikaita tikangozvipo ushinge kungoti paini tikangoona iri yekunzi mwana wekumba kwedu tozongonzwa anyururwa nemumwe zvinhu kuti abatsirwe kozi izvi zvidai kutaura kuno maybe pamwe vatozobuda mai manje nekutaura kwazvaitwa maages magrade 4 vese mangari magrade vaitodzidza vakunzwa vaidzidza vese nemumwe wacho kozi mumwe wacho anogara kure nekuba takatadza kuti tatoita nguva yekutadza kumuziva zvototi vabereki vacho patikaenda nemapurisa vakatozowanikwa zvekuma10 dzemanheru. Mwana Mushakabvuyo anga ari mwana akaita sei pakaizvisa? Alright, mwana uyu moment yandikanzwa kuti mwana uyu ndiyeka ndakabatikana nekuti mwana uyu kuti titi musikanzwa vana vazoshaya but mwana kuti waitwa kamutsura chinhu munhu aibva angoteerera ipapo nguva dzake zhinji aingogara achisekerera ndokumuziva kwandaita angasina problem yekutoti ngatoti ane problem yekutoti angaidzi chake chataingoisa nichitoka mutiita ichi aingoita hati musikanzwa 1 or 2 haatozoshaike but angari mwana aiteerera zvekuti wakamutsura chinhu kuti usaitei chinhu ichi aisaita. Tinotenda makadi hangadza aiwa tiri pedu makadiwo ndii makasangana nechiitiko chiri panapa tiiswa apa mpakaipa nangu ndoda kukurudzira vabereki kuti vanyanye kugara vari padhuze nevana vachinyanye kuvatarisisa nguva dzekubva kana kuchikoro chichivatsura kuti kana muchibva kuchikoro tangai masvika kumba ndo zvandoda kutaurira vangu muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe nyaya iri pano sezvandataura inosuwisa, inorwadza, inodambura moyo. Asi nyaya hombe yandoda kuti tikurukure muri yeZimbabwe yandirwadza yandibata yekuti kune vanhu vasisina inonzi spirit of ubuntu, unhu hwedu sevanhu hwakaindepi. Hanzi nguva yaitotsvagwa vana vakomana vachitosvika pane vaitotora mavhidhiyo, vaitotora mapikicha kuti vawane kutokanda makuwa pane kuti vabatsire vatsvagiridzwe mwana obatsirikana sei. Muri yeZimbabwe zvakanakawo here kuti paitika chiitiko chakaipa vamwe vane misodzi, vamwe vari kuda kubatsirwa, vana ava pamwe dei vakatobatsirwa nevakatanga kusvika vakatanga kutotora mifananidzo vakamira, asi hapana, vakanga vane shungu dzokutora mapikicha. Muri yeZimbabwe ngativei neunhu. Ndodzoka zvakare kuvabereki, zvinorwadza zviitiko zvaitika izvi, asi vana vedu ngatirambei tichivarovedzera. Ngatizivei kuti mufambiro wemwana kuti achibva kuchikoro anenge ari kupi, achibuda mugedhi anenge ari kupi. Hongu mwana haana mugoni, asi nyaya inorwadza. Vanzi mumwe mwana anga ari grade 4, just imagine kuti mucheche atoenda. Ndakatsika chinhu ndakufemuruka ndiri kunoku masidhaivha aya anga aripo pasi vachidaiswa handiti ndikati vakomana pakati apo pane chinhu chandati chandanzwa chiri pakati sechai pakati vadai vatenderera vashayiwa ndibva ndoti nya pakati pane chinhu chakaipa ipapa. Munofunga pakacherwa iro tsime rakacherwa ipapa, asi kwese uku kwakanaka, uku kwese mutserendende kudai mbva ndochidzika futi mbva ndochinachihaka saka anga akandonyera vese vanga vakadai so uku misoro yangu akadai saka uyu anga akandonyerwa angadai so anga akaita mukuru wacho so indaingononga nekukana ndozvakaitika nezuro. Imunogara padhuze kuno? Ndine ndiri pano muno. Chiitiko chakamboitika here panzvimbo ino? Inini hazvisati zvaitika kunze kwekuti
kunoku chinhu chandakamboona inini ndakamboona makicheni nema zvekurasirwa zvezvo nemabhara nechichi zvakaiswa mumvura. Ndandinauyewo kanzuru akatiti shamwari ndozvinhu zvandakaona makore atatu takagara kuno kumamanyusenzi. Iri dziva iri nyanzwa kuti rwizi riri kungoshanda semagadheni here kana kuti rine zvimwe zvariri kushandiswa nevamwe? Dziva iri zvarakaita ini hangu tete maziva andinoita. Ndimuri kuona pane chimwe chifuti chiri pa chidziva futi patakauya pane apo kwaita kumukuyu uire uko muchienda kupolisa. Patakauya inini tati tingoshandisa izi magadheni ekuti pakanangana neimba yako ndo paunenge uchidi uchirima. Saka iko zvinhu izvo handichazivi kuti vanochera migodhi yakaita sei pakati perukova zvinenge zvida kuzama kureva kuti kudii. Dai tagona kubatsirana kuti handisi bhozi handina hangu imba handirwadziwi but zvakandirwadza maitikiro zvakaita bhozi tanga tiri pamhamo pamudhara piri tonzi kunoku kwaitika futi wasitake tobva tichimhanya so tatirangobva kuburisa bhodhi yamudhara piri ndiamusirongero omanaka ndozvakaitika. Saka ndatoti no vanhu vari apo vanogona kutadza kuziva kuti zvakaitika. Kureti tanzwa vamwe vachitaura vachitaura panouya vemanjusu panouya vemachechi raakutonzi Jorodhani mune zvamunoziva zvazviri kuita plus ini ndandisiri hangu muno munguva yomwedzi vanhu vari kuzviita zvemanjusu vanhu vari kuzviita asi kuti ndizive chakandishamisa munhu anoningirika handiti anofanira kunzi anyura mvura handiti anofanira kunge akazvimba dumbu nekuda kuti anwa but vana ivo vangasina kunge vakadaro. Handina mboona zvinhu zvacho mbozi ndaivakanda apa handinamboona munhu anga akazvimba dumbu vanga vangori noma tudhoto wavo wakangodai semunhu anga asunhura hembe dzavo akapinda ari punyumwe. Saka ndaita kuti ndochete zvandinokwanisa kungoindikuta vakawanda vamwe vanotobva kuward 7 vamwe vanobva kana kukaufa vanowira kunoku vaitotuhwina kunoku ndo kunonzi kujodza kwacho kuJorodhani vanotuhwinira kunoku. Hakuna hatina since tichigara pana mastenzi ayo since asiti. Saka apa ndoda kubvunza apa pamamuchita havana kuzvimba dumbu tasiti mini bandi pavakarovera here kana kuti pane chimwe chiitiko chakatoitika? Ndotadza kubata bhozi ndatadza kubata kuti zvinhu zvakazonoitika asi ndakangoona kuti uyu akadaiswa here vanga vakarova manediveza ndo anga akafutsirwa nevhu ari pasi zvokuti ndiye akanetsa kudhonza asi wakutanga haana kundinetsa kumutora ndangodaiswa kaoneka ndabuda naye uyu ndiye akandinetsa bhozi unenge uri pasi pemvura. Zvinotenda pavamaita basa Mwari aramba achikuitirai zvakanaka nemwoyo wamakaita murambe muchiitira vamwe. Naye Mwari wangu kani vanava naye Mwari nikani ngawakari muchigomba ichocho vedu
nhau yejorodhani, nhau yekuti vakomana vahombe, vakomana vanoita zvemutoriro, vanoita zvezvigure, ndo vanotanga kuya kujorodhani. Saka nhau yekuti pavanoya kujorodhani vachiita zvekutuhwi neizvozvo, vana vadiki vanoteera because vanenge vachiona vanhu varikuru vari ikoko, so that ipapo vakuru ndo vanofanira vatsiura kuti uku hakuita sei hakuendwe, ivo vana vanongoteera. Asi vanhu vakuru vanenge vachididza magadheni vakavatsiura vana vadiki, vanongoita sei, vanovatuka, mangwana voita sei, vodzokorodza. Saka nhau iripo ndeyekuti vakomana vahomba ndo vanofanira kulimita kuya kupi, kujorodhani, so that vadiki vanoona kuti kune danger, voita sei, hakuiwe. Ndo zviripo panhau yejorodhani. Asi kutsiurwa vana vanototsiurwa sevabereki futi, tofanira kungogara tichitarisa vana vedu nguva nenguva. Tatini vakomana vahombe ndo vanototanga uya zobhaguja imomo. Makatona mazera anotouya maform 4 form 6 vakomana vahombe, nekuti zvazvinoitika ndezvekuti vachitorwa mbanje dzavo vanenge vatoripo pachijorodhani ipapo. Vanoita zvezvigure vanenge varipo futi pajorodhani ipapo. Saka ndo nhau inoitika ipapa apa pajorodhani. Haina kutangira kuvana vadiki, yakatangira kuvanhu vakuru. Vana manjusi vanomboya ipapo. Iya, zvemanjusi ngazonyeba hangu. Handizivi hangu. Mapostori ndonzwa futi kudaro, ini hangu ndakatangogara mai manje, but mapostori anzwa futi. Kusera kanzi Jordan. Obvious, kakune vanhu vanotoya vachita sei, vachinyikana imomo. Tiripo henyu makadiwo. Ngatitsananguriro chiitiko chakaitika kuno kunesura. Vana ava vagara vanouya kuzobhaguja uku kujorodhani uku. Vana vanouya kuzobhaguja kujorodhani. Saka vana vanga vari 4 vauya kuzobhaguja kujorodhani. Tundo zvinotaura chinzi 3 vakapinda vese. 1 anga akapfeka uniform, akasara akagara. Vapinda vese 3, 1 ndiye akabuda. 1 abuda abvaenda apo pamba apo pakakebheni apo. Abva nokumbira kuti pane vamwe vedu vachase vanyura havasi kuoneka. Vanyura paipa vauya, vakabva vauya mumba kwedu uko. Vazvanzi izvo nezvo kutsvagwa varume, kunzi varume vekuti vaende. Varume bva vaenda vakashayiwa kuti vobatsira sei, nekuti vanga vasingaoni. Kamwe kachona kaichema. Zvakanzi chenai motora vabereki vevana avava. Ndopakabva paenda. Inanda usina kudzoka kwevana vachona. Imimi ndimi munogara dzimba dzakatarisana nepajorodhani apa. Vana vanogara vachiuya here vachituhwina panzvimbo iyi? Vana vacho havatoteereri, chero makavadzinga. Vana vanogara vachiuya vachituhwina kujorodhani ukuko. Vanotouya vana vakawanda. Zvisingaiti wakatovatsiura vanotokutuka. Wotonoka kuti ngati utori benzi. Vaitotsiurwa nevanhu vane magadheni apa. Vachinzi imi bhai apa, imi bhai apa. Vana vacho vakatotanga kutuka vanhu vakuru. Saka vana vacho vanonga vasingatoteereri. Ndazwa kuti pava nemugodhi ipapa. Zvemugodhi hangu inangu handizivi. Uina munowo gadheni ipapa? Hatina gadheni ipapo, but tinotengawo mavheji kune vane magadheni ikoko. Okay. Pachipamwe mhuri yeZimbabwe padziva patichiri pano ndo pakanyura vana vakashayika. Padziva rino iri tiri kutsanangurirwa norwondo yaro kuti hanzi rwizi runotonorasira mvura ichienda kuna kuDhawende Dam. Asi hanzi pane zviitiko zvinoitika zvakawanda panzvimbo ino. Hanzi panouya mapostori akutoshandisa seJorodhani, akutozikamwa kunzi Jorodhani. Vemanjusu vanouya vachiita zvinhu zvavo. Hanzi vemashavi vemidzimo vanouya vachiita zvinhu zvavo pano. Uye hanzi panzvimbo ino zvakare hanzi panoonekwa shato yakakurisa nguva nenguva. Mhuri yeZimbabwe ndo patiri pano pakanyura vana.